pachibanda media takabata Life Prime TV tiri pano nhasi takugirai discussion yenyaya dziri kupisa dziri kuitika muZimbabwe. Asi nhasi nyaya yatinayo inyaya yaApostle Chiwenga kuburikidza nenyaya dzavari kutaura pasocial media dzatotiedze kudzibreaka down tichionesa ruzhinji rweZimbabwe kuti nyaya dzacho dziri kumbofamba sei. Before tajamba into our story rega titi vatinawo vazvindudzisa kuruzhinji rweZimbabwe. Makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndoitwa Bishop Kevin Nyamakanga. Ndiri kukwazisai. Makadi Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Sebastian Dondo. Greetings to you muri yeZimbabwe. Yeah, thank you so much. Yeah. Tine nyaya yaApostle Chiwenga yavaitaura vachiti Apostle Ezekiel Guti was not a man of God because God didn't give him a son. So tatibva tachiedza bishop namukoma tionesane kuti nyaya iri kumbofamba sei. Vazhinji vanonyanyoziva nezvelife yaApostle Ezekiel Guti vanoziva kuti vaive nemwana ainzi Ezekiel Junior, the one akafounda inonzi Ezekiel Guti Legacy college inodzidzisa zvirema. Saka tatirega tinyaso tsanangura nyaya yacho tichibatsirwa naBishop kuti Bishop munoonawo sei nyaya iyi mamiriro yakaita ikunzanzi munhu waMwari aifanira kunge akapiwa mwanakomana. Maita munhu waMwari. Chekutanga ndechekuti Apostle Talent Chiwenga ne havasati vane kodzero yekutaura pamusoro pemusharukwa the late, especially in this manner. Sendri kudaro. Let us appreciate zvakanaka zvakaitwa nemusharukwa. Chekutanga ngaadzidze kuappreciate zvakanaka zvakaitwa. Pane paanotombotaura kuti ndaipinda zaayoja ndizvozvo kureva kuti anotogona kutorifeya kuti kune kwaakatombobvawo. You understand? Kwaanofanira kuappreciate. Now kana akambopinda zayoja akabva muzayoja akapinda muUFIC, you understand, then he later started or formed his own church, which I believe it is not a church, because all these doctrines that are coming up, all these teachings that is bringing up, Zekuti Baba Guti, he was not a man of God. Davadai a man of God. Angade agapiwa mwanakomana. Can we remind him of the prophet Jeremiah? Can we remind him of Jesus the Christ? We had no wife, we had no a son, we had no children. Can we remind him of JB? I call him JB, John the Baptist. Yet Jesu anototara kuti pavanhu vese pamaprofita yese vakazvarwa nemukadzi hakuna mukuru anokunda JB. But hapana patinonzwa history yekuti JB anga ine mwana mukomana, but yet he was mightily used of God. So Vachiwenga, why can't you appreciate what was accomplished by God through Ezekiel Guti? Alright, unogona ita vana vakomana varimo vanhu vakanga ine vana vakomana mubhaibheri. I'll give you a very good example. Eli. The sons of Eli were evil. Yeah. The sons of Eli. And that musina vana vakomana hamuzi vanhu vaMwari kanti baba kuti havazi munhu waMwari. Where is he taking this doctrine? Okay, let me ndipaburitse mbichana. There is no biblical backup. There is no scriptural backup, not even orthodox. Am I talking to you? Yeah. Not even orthodox. Go back to church history. Where do we find a command from Christ for every doctrine to be established biblically? It must be backed up. One, with the Christ's command. Two, basically with the early apostles.
So where in the Bible do we find such a place? So this is not a biblical doctrine, not even an orthodox doctrine, not even a historical doctrine. This is inotaurwa naPauro kuti kune vanhu vachauya nedzidziso yenhema, muvangwarire. Yeah. Nyaya yakuzopisa manje. Ameno my brother. Mukuona sei? Ndandine zvakawanda zvekutaura kusanganisa nezvakutaura naBishop. Saka mostly ndingangotaura kuti I second Bishop's views, but in addition I would say does the community value mwana kana kuti kuvalue mwana because of his gender? We actually understand kuti baba Guti vangava mwana mukomana, right? Ezekiel Guti. So because he was a bit disabled, or should we not call him a son? There's a word, a phrase or a statement he said about Ezekiel Guti. I can't remember it. But he cannot mount up to be a son. Yes. You understand? So he's saying, vakuru vakati kune tsumo inogona kutaurwa nevakuru ndizvozvo, seka urema wafa. Kureva kuti afa ari muguva nai ndiye anogona kuseka kuti ona uyo chirema ndava haachagoni kurarama. But as long you are still living in your body, in your physical body in this tent, yes, you understand? You need to appreciate munhu wese, whether they are women, whether they are poor. We have got poor people in our society, whether they are unlearned, whether they are whether vaskana, whether a girl child. You know what he's doing, Chwenga? Chwenga is undermining the girl child. Yeah. Chwenga is undermining Okay, I'm going to take this a little bit deeper. The very people he undermines are the very people who are normal sleep over. All right. It's there on the record. Yeah. Am I talking to you? Yeah. Now, how could you say that he cannot mount up to a son? Yet Mwari vakatomsika. He is defying the order and the creation of God. And this is blasphemy. Now, when blasphemy is being taught by people vakagara mumasofa, yeah, vaine maglazi ewaini vakanganwa kwavakabviswa naMwari kuti vaitambura vanhu ava vakasimudzwa nevanhu vana Chwenga haana kuzvisimudza. Don't make me to speak, you guys. Yeah. Plus 3 papo chako kuna it's Psalms 139. Andinotongotaurayo kuti, let me read actually. Yes, you can read it. For you formed my inward parts. No matter you're a girl child or what, it's for you formed my inward parts. You knitted me together in my mother's womb. I praise you, for I'm fearfully and wonderfully made. Yes. Saka muri kuona chi gentlemen. Pazvarwa Ezekiel akaremara. Somebody ought to stand and begin to praise God. Praise God. Somebody ought to stand up and say, God, I'm seeing your great works. But there is now a false apostle, you understand, who was moving from one church to another. Like he said on the record, was there. He was there. This also. A denominational prostitute who later formed a cult. But people, they sit down and listen. And they thought it is the gospel. Chwenga used to preach the gospel. You understand? But he had his own motives. No saka shoko Kristo akati. These are the fruits. Now who's the Mwari? Hakuna ona macheche sari bana ba. Akatamba na vanhu.
akatangwana neyake iye Chiwenga yakuti yaguti aizi chechi ne yake yaguti inotori nani dawa yaguti in a university. I heard just recently kuti they are giving 50% off my scholarship. Chiwenga is collecting money. There are money issues. What has he done for the community? Plus, in addition of that, sometimes when that deep down there, kwa Ezekiel kuti kuri kudzidziswa ma biblical verses. Zvari kutora zvekuti sani zviri muBhayibheri. Vhesi akawana muBhayibheri. Inzoya namare. Udzai vanhu chokwadi. Hakuna munhu ndosaka Christ wakauya. Ndizvozvo. Christ wakainga chiko panyika kuzoruramisa vasina kururama. Chiwenga need Christ. Nyamakanga needs Christ. You need Christ. Everyone there needs Christ. And Christ is the measurement. Atigone kuti mkomana muri mutsvenere moti totora Chiwenga kuti chegedza timezhe utsvene hwalavu nekuda kweutsvene hwaChiwenga. The Bible says, for all we have sinned, and we have fallen short of glory of God. Pari kunzi all babaka, hapasi kunzi some. Pachinzi all. Pari kutangira kuna Queen Elizabeth. Am I talking to you? So people have stayed in these doctrines that are being ushered by the enemy from the pit of hell. Atirambe kuti kuzayoja hakuna nyaya dzako baba. Pane kusina nyaya. Mira musi. Atirambe kuti kuzayoja hakuna nyaya dzako. Dziriko. Ndizvozvo. Ndosaka vachida Kristu. Nekuti vane nyaya dzavo. Hande kuCatholic, the oldest church, kune nyaya dzeko. Hande kuMethodist, hande kuDutch Reformed, hande kuUFIC. Musapota muna nyaya imo UFIC dzirimo kusadziziva kuti dziri kwazvireve kuti hadziko. Uya kuna Nyamakanga une dzake. Urikuzvizisa? Dzekuti pamwe kusadziziva kwenya zviri kuti handina nyaya idzodzo dziripo. Ndosaka tese tichida Kristu. Kristu ndio unotiruramisa. Saka the gospel is not what Guti did. The gospel harisiri kuti Guti wakaita se. The gospel is what did Christ did for us. Nini ndoda kungodzoka pashona yaya. Zanzi natsa kwa unoenda. Natsa kwa wabva. Nekuti waunoenda usiku. Shona iyoyo inodzidzisa zvakawanda. Because the background yake iri kuratidza kuti yakatogurumwa achibva kumachechi yayo. Chandinoona ndechekuti ane zvaanga akatarisira ari muchechi. Munhu amwe zvikubatira. Muri kuona? Ndikubate indotaura chokwadi. Maitiro anoita Apostle Chiwenga vanhu vakakura background yenhamo. Vanhu vakakura vachitambura. You understand what I'm saying? Saka munhu akazopinda muhupfu. Hapana singa taimuona achiparidza ra. Nebhutsu nehuruva. Ndizvozvo. Akaondoroka akaperezeka. Taimuona achiparidza. Mwari ndobva vadurura nyasha paari. Ndobva aunganyirwa navanhu. Kwakuti ndiye manzi azogara manje musofa manje. Akubva anyatsotora baba aGuti. Nehistory nezvakaitwa naMwari kuburikidza nezvakaitwa naMwari vachishandisa baba aGuti. Ndobva anyatsona kuti no, let me address this man. Nekuti haana kuita mwana mukomana. Saka he's not a man of God. Obva ati nemwana wacho Ezekiel iyeye, he cannot mount to be a son. That's a blasphemy baba. Vanhu vari kurovera ameno vanenge vakagara musofa vaya vachizhinya vachiombera maoko munhu achiblasphema. That's blasphemy. Plus inchinji ndoda kuziva kuna Apostle Chiwenga. Ndechekuti vanoziva here kuti Ezekiel Junior anga akatoroora. Akatosiya mudzimai. Izvozvo obviously kana achitomboziva kuti baba aGuti vanga ine mwana
obviously anotozviziva Eh. ende ipapo mukada kuti kumupa mike kuti tu unozviziva here nyaya anogona kutotanga kutaura dzimwe nyaya kuti vana vaEzekieri vaya havadzi vake. Yeah. Because kana azichomupa the audacity to say that Ezekiel cannot mount up to be a son. He's saying Ezekiel was unproductive. Yeah. There is nothing good that could come out of Ezekiel. So he could not be a son. All right. This is blasphemy. And the Right. people of Zimbabwe and his believers, vanenge vakagara so vachizhinya vachiseka vachita notaura chokwadi hai chokwadi hachisi chokwadi. This is heretic and docetic teachings from the pit of hell. Yeah. I'll give you a very good example. Mafundisi vacho vane vana vakagoitepo. Ko iye vakamuti alright ndo zvavataura izvi. Iwe vachazviita pamwana wako. Kudenga kuna mwariko. Watisina zera naye. Yeah. Ovati wati iwe Ezekiel could not mount out to be a son. Ndakuchikupa zvazvakaita Ezekiel. Ndakuchida ngokuratidza kuti ndiri Mwari. Ndauda kumboita pauri. Wobva ndosachidzi chaunodyara ndo chaunokohwa. Musanyengedzwe mwana havaseko. Galatians chapter 6 verse 7. Musanyengedzwa Mwari havaseko. Chinodyara munhu ndo chaanokohwa. Mwari obva alright ongozvionerwa ke waguta newaini muchinwa muchitandara mukagara masofa. Ubuda nemotapo pa rowa musana wabva taparalyze. Inishona yobva yati seka urema wafa. Yeah. Shona iyo kuti seka urema wafa mashoko mahombe waya. Yeah. Kureva kuti as long as achiri kufamba, as long as asati ati vana vake vasati varoora kana kuroorwa vasati varoorwa. Close your mouth and appreciate God. Yeah. Plus life munhu anoziva life yemunhu ndiMwari chete. Unogona kutongobva apa wodzine mota ba wobva wasiiwa usina makubo. Watirema sezvanga zvakaita munhu iye. We are not cursing him, but tikuedza kuonesa kuti kuremara is not a choice. Amen. Amen. Yeah. It's something chinongovira pamunhu. So you see good teaching. My teachings are not showing that. My teachings kazhinji are cult like teachings. But those my cults my church mazhinji actually. Especially my prophetic movements. Yeah. My cows, where it is all only centered on the head of the church. All right. You understand? Ibaba unoona vanhu vachiwenga vanogona kutuka izvozvo. Apanzwisa kuti nyaya yaitaurwa kudari. All right. Anonza nyaya yaitaurwa kupi? But kunyange muri kudari kwacho nyaya dzakaita sedzidzi hadzitotaurike. Let us appreciate what the Lord has done. You understand? Vane vana vachindatsa ya Eli. It's not only Eli. Say Israel akazoenda kuna Samuel. Say Samuel tipe isusu takuda mambo. Andona. Because vana Samuel vana Joel, vana Samuel. Vaifanira kuzotungamira Israel. But these sons of Samuel, they were corrupt. All right. Vana Joel, they were corrupt. Mwara zdayo Samuel don't want vana kuramba iwe. Samuel aitoda kuti vana vake vabate chinhu. Vana vachinobva zvona kuti tikasirwa vana vaSamuel ava hama wana. Rikedzai titochema kuna Jehovha. Jehovha tipe mambo mudhava. Tikasirwa mbeu yakaita sei. But vana vakomana. But Israel wakaramba. So it's not about gender. God can pick anybody and can use anybody. Tine vanhu vakashandiswa naMwari vari madzimai. Baraka akati ihondo ika handiikwanise. Dibhora akati ndakuenda kuhondo newe, but kana tichinge takunda hondo mavictories iwayo ichaiswa muzita rangu. And Deborah, the prophetess, judged Israel. Right. God used Deborah. Where was Barak when God used Deborah?
Yeah. Where was tikutaura zvinhu bhaibheri apa paataura pesa apa hapana haana kukota kuti handei pavhesi rakati pano Jehovha vakaramba. These are civil laws. Zvakutaura izvi zvine chekuita necultural and civil laws. It's not biblical. It's not biblical. Yeah, that's true. And there is no a command from God himself. Kuti kana ndakudana nyamakanga ndakudana nokuti uri mukomana saka iwewe icho vana vakomana kuti ndikushandise. Anointing of God baba ainei nekuti uri murume here kana kuti uri mukadzi. That's why uchiona vana Chiwenga, they cannot appreciate vana prophetess Matimbire. They cannot appreciate, but anogona kuappreciate mukadzi wakagara nayo miti mweme achizhinya. He can appreciate that woman, but cannot come out and kuti no, in as much ndine difference na Matimbire, but she's moving. There is a certain level of anointing. Let me just appreciate. He can't do that. Why? Because he undermines women. Yeah, I think problem, yeah, I think problem yao iri kubva kure because I heard him achitaura achitanzi iye ndimada lechet kwao. He described himself as the mother. Saka murumona kuti tikachiona isto zaapostle Chiwenga ari murume andika, but he's describing himself as a mother. Saka kana kuona kuti tikada kumaipapo ndichenda mberi tine big problem. Can I comment there? Correcting this man. Yeah. Can I comment there? Yeah. Spirit of homosexuality. Yeah. That's a spirit. Hidden. It's a hidden spirit. Deliverance man. It's a hidden spirit in man. Yeah. You understand? Yeah. He has to go back kuna prophet Makandiwo. Munhu waMarika in as much ndakambopesana nemika. But ndauya ku deliverance. Chinokupa iwo munhu womurume kuti vanhu vakuti amai nekuti une ka scripture kekuti Paulo anoti nekuti ndakakubara ine shoko I labored. And you make a doctrine out of one scripture. You cannot establish. Let me tell you, gentlemen, go to 2026 and the waiting is off. Yeah. You cannot establish a doctrine basing on one single verse. Yes. Yeah. Jesus. And the Christo hana reference yakambotaura yekuti ine mumuri vana vangu. Yeah. Nganditaura zvaJesu kwete zvaPaulo. Nokuti greater than Christ, greater than Paul is Christ. Jesus. Greater than Abraham is Christ. So let us talk of Christ. Is there any single portion where Christ referred to himself as a mother to his disciples? Yeah. So this is a spirit, a hidden spirit. Yeah. Yeah, I think Barutanga inonzi mother religion. Thank you. Yeah, inonzi mother religion whereby vanhu vanopa remekedzo kunana kuneti vechidzimai rather than God the Father. Which is the Antichrist. You see, iye andiriona. Iye akaona. You people, you don't understand these things. You understand these things. He calculated. Esima doctrines esa are calculative. Akambotanga achidzidzisa the doctrine of John Calvin, Calvinism. His early teachings. That's Calvinism. But because you hauna church history, hauna zvana John Calvin, nana John Knox, nana Smith Wigglesworth, hauzvizive zvana John Wesley. So he picks a doctrine, he brings to you. Okay. You understand? Iwe because hauzive Calvinism uchinoti kudii. Unobvota atamuwana chai. Zvatauzwa kuti handizvo. But vanhu vari kuverenga zvinhu zvamusingaverenge inini. You don't have time to study Calvinism. Then they bring it and they make it a doctrine. Vokuparidza zvitange zvinhu zvitsva. Animuona. So ndiri kutaura kuti chi varume. Ndiri kutaura kuti anointing yaMwari haisi kusarudza varume. Ndosaka Joel akataurwa pachena.
mavhesi asizozvauri kumaisa kupa. In the last days I shall pour my spirit upon every flesh. Your sons and daughters, your sons shall prophesy. Yeah. Let us talk. Yeah. I mean, baby. Can I go deep on this one? Yes. And have you ever realized that Chiwenga is a doctrinal apostle? This was those who don't naturally heretic. Yeah. Ananyasha. Ananyasha. Yes, you understand? Ana the gifts of healing. He cannot cast out demons. Chiwenga cannot cast out demons. Yeah, I understand that. Deliverance. Do you know what? He does not have that grace, but we cannot say he is not called. He is called, but he has an area. Yeah. So he's just come out right now. That's his grace. Jesus. That's his grace. Tikaona prophet Matimbira achiti chipiri cheka hani yekugomo kuglenora vakamira pamusoro pegomo zvisingaitwe navachiwenga ndizvozvo zvisingaitwe navamakandiwa vamakandiwa ought to appreciate what Matimbira is doing. Bura ought to appreciate what Matimbira is doing. Yeah. And Matimbira ought to appreciate what Bura is doing. You understand? This is the body of Christ. Yeah. So Chiwenga ought to appreciate what Baba Guti has done. At least ano reference kuti I was there. Waite iko. Mweya muchena akadi ngokuudza uri padhoyo kuti usapinda. Nekuti azova mari. But wakatopinda wakagara. Saka togonoburitsa here pfungwa dzimwe dzangashara nemwe mudikana akati vamwe vanobuda zvayoja because pamwe vanenge vakwesherwa. Vabuda machurches vanenge vakwesherwa. Kunzwa kuti Zayoja ichasplita, that's not a prophecy. I don't think it will be a prophecy because it's not even it is not even a prediction. Yes. It is not even a guesswork. Azvide kunzi ndagesa agona kugesa agona kuprofita agona predicta zvagara zvakadaro kuti mwana kana achinge akura anobva pavabereki vake. Don't need to prophesy that. Zvagara zviriko kuti kana madya maguta munoenda kuchimbuzi. Zvagara zvada. Zayoja inotori nevamwe vanhu vaitobuda. I'll give you a good example. We kingdom. Anzanui. I'm forgetting his name. He came. Baba Sunday. We ambassadors for Christ. Baka Paku Zayoja. He never was ambassador. I started from ambassador. My calling was appreciated in ambassador. Ndakaenda kuchikoro cheambassador. We have an Bishop Paradise. Paradise ndakatopinda naye muambassador akabva muambassador akapinda muZayoja. Azobuda muZayoja akatanga zvake. Uye tinavo vanhu vakawanda. Not only in Zayoja. In short, kana iye wacho Chiwenga wachona handari akabva kuFIC. Akabva uko makandiwa. Anofana kudzokera kunokuwa blessing. Anga adya akaguta, akafunga akagara patebho akafila comfortable akafunga kuti inda kutaura zvinonzwikwa nevanhu. But of which ndakutodhauta pamunhu kuti iwo Chiwenga ane side rake. Inini munhu wamada kukuudza chinhu wani. Inini hasha dzangu ikosazobuda pari. Hasha dzangu dzinobuda pakuti whenever you touch my founding fathers, vasharukwa, no matter tinowirana zvakaita sei, totopesana. Kabata vanhu vakaita sana Baba Aguti, vana Paul Mnazha, vana Joan Marangi, vanogona kunge vane dziso dzakasiyana, but vane level ravakadanirwa naMwari. Zvimwe zvacho zvatisingazivi ngatinyararei. Nyamakanga taura zvanyamakanga pama levels ani.
edu ngatitaurane ngatitaurane but kana kubata kana na baba gurupira archbishop gurupira vana baba manjoro varipo izvezvi then you have an error. Yeah. Unosera kuti anogona kutozonza baba ningi baba manjoro vabatwa nemukadzi wemunhu tikanyarara baba tigoshaya chatinotaura ende hatina chatinototaura kunzwa kunzi vasharukwa cheche vabatwa nemukadzi wemunhu ani yake vasharukwa vaiva nemaagreements avakaitirana naMwari hatisingazive. Yeah, inini pari panhau dzekusplit chinove chinhu chisingafanire kushamisa kuna Chwenga because ivo nguva yakapera vaipopota nevanhu vakabuda kuchechi kwavo amene kana makamboitwa nyaya vaipopota vachiti inini ndanditomboita ndandimbori muholigani inini ndinovaitira zvirizvo vana vanapfekechera kurova vanhu. Saka handizive kuti zvazoshamisa here nhasi kuti vanhu vanobuda muchechi. Dakukuudza the mind of a cultist. One is a manipulator. Vanomanipulate. Vanocapitalize the weakness evavo. And what? They want to maintain their audience, to keep their audience pavari. And what? Vanoita inonzi divide and rule. Okay. Vanhu ivava ndomo zvoita macult leaders. Havadi vanhu vanobva pavari. Vanoda kuramba vaine vanhu vari pashi. Ndosa muri kuona mimi aiti ndati hooligan. Vanapfekechwa vachita nhasi vanapfekechwa vanotaura. Because they have been there. So no, murume uyu paairohwa nenzara murume wakacheneruka ari pagomba taimuona murume uyu. Mwari vamusimudza warasika pato. Saka tine dambudziko rokuti isusu Mwari vakatidana vakatiwanzira nyasha ndizvozvo. Ukaona zvaitwa Noah aiwanirwa nyasha naMwari. Areka yake yasurvive muflood. Ndobva yazorora pagomo reArarat. Mvura ndobva yaserera. Noah ndobva aona kuti inini ndiri murimi ndogona kurima. Ndobva arima mazambiringa. Akati haandogona kugadzira wine. Ndobva agadzira wine yake nonaka. Ndobva adhakwa. Varara akashama. Oftentimes isusu church leaders after success tinodhakwa newine of success. Zvokukanganwa kwatakabva. Zvokurara kushama. Kana munhu akutaura baba guchizvi. Yes, cross the line kushama. That's nakedness. Yeah. Pamatana we manipulation. Namtala divide and rule. Ndichinyasofollowa nyaya yaApostle Chwenga. Pakatenga kuya vachiparidza. Vaiti machechi ari kutora tithe, ari kuita sei, ari vanoshanda missions nechi vesera. Hanzi macharlatans. And to my surprise, last year, vakaintroduce inonzi partnership. Okay, 20,000 US dollars. Asitara zvemazigana. 20,000 partnership. Atovhura company hanzi $1 million company. I think tofana tomboita episode izveva. Tofana tombonyatsoita episode. Kana kuti maseries. Ekuita atoti investigative podcast. Ekuinvestigata zvikuitwa muJRI muchiti. Amunozomuita zvema 20,000. Akatora vanhu. Achoti amusabvise chegumi. Muri kudyirwa mari. Akuna choseed offering. Ningi charlatan. Guti gava. Taibvisa matarenda. Tichidyirwa mari dzedu ndizvozvo. But I'm being surprised right now as we are speaking. Kuti kuri kunzi partnership ye20,000. Yeah. I was going to raise almost 2 million. Ikunzi kingdom what. Yes. Anobvisa. Vamuparinga vakataura kuti iwe hausi kuitora netithe iwewe. But wakaipa rimwe zita. But it's the same thing. Utotora mari. Mari. Kwenyu muri kuitei? Mari imwe chete iri pabhero iri panhamo iri kunzi ichema. Tiri panhamo iri kubviswa noti wapisa here chema. Policy fine. Mari ichibva ipapo chinzi ichema. Iri kundopinda mukamba iri kunzi fine. Kukoti iri kunzi bail. Enda kumaloya vane mazita imari. Alright. Andinoona. Saka iye chaakagona akakwachura vanhu.
That's the spirit of deception. Mm. The Levitian spirit. Mm. Mweya wekunyengedza. Akanyengedza vanhu vavakwachura ndobva vavaunganidza. Mweya wenyoka. Avaunganidza manje azviunganidzira vanhu manje akati right. Kunoitwa partnership. Yamari yamaitobviswa kwanga iri nani. Kuna maizi partnership $10 kana $20 kana 100. We lose 20,000. Spirit of deception. Yeah. Saka uri kuona kuti vanhu vanenge vachitya kutaura nyaya dzatutaura panapa idzi. Saka munhu uri kuataka. Chiwenga akaataka, hakuna munhu asina kuatakwa nachiwenga. Yeah. But ini ndio togona matakanyara, but the moment paunobata vasharukwa baba simba rangu ndo pariri papa. The moment paunobata vana baba Aguti, paunobata vana baba Gurupira, paunobata vana baba Manjolo, paunobata vana Tudu Bisman, paunobata vana Tom Tishao, paunobata vana Maiguti, vana ma Elizabeth Sandi. Baba zvite zvakanaka. Tine patinogumira. Tine patinogumira. Even mbamenyu baba wako akatadza iwe. Unozaza hapana vamudharara. Vanatora mukadzi wechitatu. Zveshe. Unoramba kanyara. Vagokweshana namai umo, vagopopota ndotakura mbatya dzangu. Iwe musadaro, gara pasi mutaurana. But uchinyaso kuti panapa kamudhara wavhirika. Kana kuti mai vako vabatwa nechikombo nababa. Unyaso kuti zviswa panapa mai vabatwa redhendere. But haugoni kunetsana mai vako. There's a certain level yatinofana kurespecta vasharukwa. Animona zvaatanga kuita izvi, handisi kuprofita pa ndiri kutaura. Ari kuzvivakira his downfall. Ari kuzviumbira downfall. Mark my words. Zvinoita kunge tiri kuita kunge dambe matoka tiri kuita kudai. Pane patoti tikataura ngatigumire. Just imagine kuti his son cannot mount up to be a son. What is giving you the right and the audacity to say that? It's a mockery. That's mocking. Yeah. That's cursing God's craftsmanship. Yeah. Kuseka unyanzvi hwaMwari. Vatu vanenge vachida aseka vachikomenda asi akapenga chiwenga icho pachichokwadi. But hamusi kuona kuti muchokwadi chamuti chokwadi masekwa Mwari. Yeah. Muta zvaEzekiel, he cannot mount up to be a son. But iye mupfungwa dzake wakagara pasi akaumba Ezekiel. Akaumba. Izvozvo. Ndobva agara akati this is good. Then iwewe a mere mortal, ordinary man seated in a couch wasimudzwa kubva pagomba naiye wochimuseka kudhakwa baba. Yeah, maybe my brother have something to say. Ndokumanhasi ndingataurisa. Zvataurwa zvese. Yeah, muri Zimbabwe ndiyo nyaya yatinga tine muzora nhasi mudiscussion yedu tichibata nyaya yaApostle Chiwenga. Sunungukai kutaura zvamunofunga comment section. Pari zvino tinoti chisare zvakanaka.